vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. N'anga dzakaoma hama dzangu. So zvakaitika ndezvekudai so: inini ndakachekeresa amai vangu. Mushure mekunge ndachekeresa amai vangu, then ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizochengeta mwoyo wavo, ndokubva ndachizochengeta mwoyo wavo paya paya. So ndakati ndachengeta mwoyo wavo, then ndikabva ndanzi that is sort of like a punishment yangu iyoyo yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizogara nawo mwoyo wavo. N'anga iyi yakandiitira utsinye, but anzi ndiwo kuti ndinge ndichikwanisa kuramba ndichiita mari. So each and every time mwoyo wangu paunenge uchirwadza, ndichifunga kuti saka mumba nditori nemwoyo waamai vangu, in which ndini ndega ndinokwanisa kuti ndinge ndichiuona mwoyo waamai vangu. Hanzi kurwadziwa kwandinenge ndichiitwa ikoko ndiko kunokonzeresa kuti ndinge ndichikwanisa kuramba ndichiita mari. So mukomana zvakaitika ndezvekudai so: inini ndainge ndagara hangu ndiine kabasa kangu kandainge ndiinako plus business kusaiti. Ndainge ndiine business iro randainge ndinaro randainge ndichiita namadam. So tiri kunoku kunyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa. Ndakabva ndachizotaura neimwe n'anga yemuno muSouth Africa. Mushure mekunge ndataura nayo, n'anga iyaya ikabva yazonditi yainge ichikwanisa kundibatsira, but painge pachidiwa musoro wemunhu. Ikabva yanditi musoro uyu wemunhu wainge usinganetsi kuwanikwa kwawo, hanzi yaikwanisa kuzotaurirana nevamwe vekuMozambique so that ndinge ndichikwanisa kuzowana musoro wemunhu. But ndakabva ndazotya, ndikabva ndati izvozvo handifunge kuti ndinozvikwanisa. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndachizonzi since ndainge ndati ndainge ndisingazvikwanisi, zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoti amai vangu vange vachizouya kuno kuSouth Africa. Amai vangu vainge vagara zvavo vari munhu ainge achirwara. So amai ndakabva ndati vaifanira kuti vange vachiuya kuSouth Africa, ndokubva vachizouya kuSouth Africa paya. Ndikabva ndachizotanga kuenda navo kumadoctors akasiyana siyana, but yainge isiri nyaya yekuti ndainge ndichida kuti amai vangu vange vachipora, but ndainge ndichida kuti vange vachizova padhuze neni. Saka ndainge ndiine mishonga iyo yandainge ndakapiwa yandainzi ndaifanira kupota ndichivaisira muchikafu. Saka ndakatoona kuti zvainge zviri nyore kuti pose paya pandainge ndichitenga like mafruit juices, ndobva ndati amai, handiti munoziva kuti makanzi nadokta wenyu munofanira kuti munge muchiwanza majuice. Saka ndaiti each and every day patinenge ndichibva kubasa namadam ndaibva ndatenga majuice angu aya, then ndaizoti ndikasara mumotikari ndaibva ndachizotora mushonga uya ndobva ndazodira mumajuice aya, then ndobva ndazopa amai vangu. Saka amai vaingotorawo vachingonwa majuice aya vasingatozvizivi kutoti vainge vachitorohwa nemwana wavo. Amai vakabva vaita sekunge vainge vava nani, sezvandainge ndakaudzwa naSangoma vaya. Sangoma vaya vainge vakati as soon as amai vako kana mishonga yacho kana ikanyatsokuvapinda muropa, zvichaitika ndezvekuti amai vako vachabva vaita right. Then kana vaita right, unofanira kuti unge uchikasika kuvadzosera kuZim. So mukoma amai vakati varecover, ndikabva ndataura namadam. Madam vakatoshamisika, vakabva vati ko zvamava kuita sekunge muri kudzinga mama 1, but semunhu ainge aine mission yake. Ndikabva ndati no, mama vari kufanira kuti vange vachidzokera kumusha. So amai vakazoti vadzokera kumusha vakambogara mukoma I think almost 3 to 4 months vakati vagara kudaro, then ndo pavakabva vachizotanga kurwara. Amai vangu vakarwara for a very long time ndokubva vazoshayika. So hakuna kana munhu akambosuspecta kuti inini ndini ndainge ndakonzeresa. Pandakaenda kumusha ndainge ndiine chilunch box icho chandainge ndiinacho chandakapiwa. Ndikabva ndanzi chilunch box ichocho ndainge ndichifanira kungochichengeta chiri mumotikari. So takati tasvika kumusha ndikachema amai vangu tikaviga amai. Zvino takazoti tava munzira tava kudzoka, tainge tatova kuno kuSouth African side, ndo pandakangonzwa zvichingonditi vhura kalunch box. Ndakabva ndazotora lunch box iyaya ndokubva ndazoivhura, ndikabva ndaona kuti mainge mutori nemwoyo wemunhu. Ndakarohwa nehana, but ndikabva ndati pano ndainge ndichifanira kuti ndinge
ndichidzikamisa ana yangu ndokubva ndadzikamisa ana yangu paya. Zvino takazoti tasvika kumba, ndini uyo ndikabva ndamhanya kumba kwaSangoma uya. Sangoma vaya ndakabva ndazovabvunza kuti zvino moyo uyu ndinofanira kuti ndinge ndichiuchengetera pai. Vakabva vanditi unofanira kuti unge uchizouchengetera mucouch, but ndakabva ndazotadza kuti ndinge ndichizokwanisa kuisa mucouch directly, saka lunchbox iyi inongogara pasi pecouch. Panguva yacho iyoyo ndainge ndisingazvizivi kuti lunchbox iyi inongoonekwa neni chete. Saka Sangoma vaya vakabva vazouya ndokubva vazoita mhiko dzavakaita. Zvandakaita on that day ndezvekuti ndakati kuna madam, ndoda kuti munge muchienda kushopping nevana. Vakabva vari it is okay, vakabva vazoenda kumall. Then Sangoma vaya vakabva vazouya ndokubva taita zvatakaita. Mushure mekunge taita mhiko dzedu, then Sangoma vaya vakabva vaenda. Zvikanzi mudzimai wangu acleana zvinengei, but haambofi akaiona lunchbox iyoyo iyo ine moyo waamai vangu inongoonekwa neni chete. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Mukomana kana mukazoposta nyaya yangu, please ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu avo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Naimiko zvakangoma hazvo vedu we. Ya, pakaipa. Hanzi ndinogara nemoyo waamai vangu uri lunchbox. Ya, zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Confession yangu mukoma nashi yakamira sekudai. So ininiwo ndiri kudanana nemukadzi walandlord. Saka zvakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakudanana nemukadzi walandlord, ndakaona kuti munhu uya wekuti anoda zvinhu stereki. Saka ndakabva ndazongomusvitsa shoko. Pandakamusvitsa shoko ndaisambofungidzira kuti angandidawo, but ndakazotoshamisika paya ava kuti dzimwe nyaya dzinoda kuti tinge tichizodzitaura paapp. So takabva tachizotanga kutaura paWhatsApp, ndokubva azonditi kana naiyewo ainge achindida, ndokubva ndati iri bo, ndokutotanga kutodanana kwatakaita mukoma. Kusvika pari zvino tinodanana inini nemwana walandlord. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinozviziva kuti zuva iro rekunzi zvinhu izvi zvikazonzi zvinenge zvabatwa, I'm sure kuti kutongodzingwa same time, but ndakatongozviudza kuti let me just risk it because she is worth it. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukandipostera nyaya yangu, please ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndinozviziva kuti kunyangwe musi wandichabatwa ndinotodzingwa, but I just feel kuti she is worth it. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. So inini mukoma ndinorwadziwa because baba vangu vainge vari munhu ainge aine mari dzake. So baba vakazoti vashaika paya, then stepmother ndivo vakazosara vachitora maassets ose ainge ari amudhara. Zvino zvakaitika ndezvekudai. So ivo stepmother ava, hanzvadzi yavo is a lawyer. Saka I think kuti mamwe mapapers akatoita zvekutofojerwa. Inini as the only boy, I thought kuti maybe I was going to benefit, but mukoma I did not benefit anything at all. Zvaizvezvi kana ndikakuudzai kuti handitombotendedzwi kuti ndinge ndichisvika pamba pamudhara wangu, uye zvekare handitombotendedzwi kuti ndinge ndichisvika kuplot kwavo. Saka ivo stepmom ava vakangoita vana vavo vasikana. Mukoma moyo wangu unorwadza ndechekuti maassets awa ainge ambori amudhara. Maassets iwawo ava kutoranwa nevakwasha. Vakwasha ndo vava kutoita zvavanoda nemaassets uye zvekare nepurazi ramudhara. Saka handizivi kuti
ndedzipiko nzira dzandinokwanisa kushandisa so that I can reclaim zvinhu izvi zvamudhara. Mwoyo wangu unogara uchirwadza. Dzimwe nguva ndinotombovarota mudhara vachichema, but vanenge vachichema vachiratidza kuti vanenge vachida kutaura neni, but chinondivhundutsa ndechekuti vanozoti paya kana ndikavabvunza kuti ko why is it musiri kutaura neni nai baba, ndopavanobva vatanga kunongedzera mumuromo mavo, then ndinobva ndaona kuti vanenge vachiita sekunge vanenge vakachekwa rurimi. So mukomanashi ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, like what am I supposed to do? Ndeapiko matanho awo andinofanira kuti ndinge ndichitora so that kana kuri kunzi I have to free my father's spirit so that I can also free his spirit. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, uye zvekare pamutemo ndeapi zvekare matanho awo andinofanira kuti ndinge ndichitora zvekare, so that if it means kuti I have to fight with my stepmother, then we have to fight. But dambudziko riripo ndiroro rekuti ivo stepmom vangu ava, like the brother is a lawyer, saka I'm pretty sure kuti vanototemba nekuti ivo hanzvadzi yavo ndi lawyer. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Dzimwe nyaya ndinoti kana ndikadziteerera ndinobva ndatonzwa misodzi yangu ichitotanga kuda kubuda. So mukomanashi ininiwo ndakavengwawo navamwene vangu. Kusvika pari zvino mukomanashi handina mwana, and I am a woman who is aged 26 years old. Ndokusaka ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoramba ndiri mumarriage iyi here, or should I just move out? Because ndinoti kana ndikafamba ndinotoudzwa kuti hanzi as long as I am going to be married to my current husband, hanzi I am not going to be able to have a child, but hanzi kana ndichida mwana ndinofanira kuti ndinge ndichirambana nemurume wangu. Zvino murume wangu ndinomuda, and we have been married mukoma for the past 3 years, but mwana ari kutoramba. Hanzi ivo vamwene vangu vakagara vatondiramba, because it seems as if hanzi mweya uyo uri pavari haupindirani neropa rangu, izvo zvavari kuda kuti ndinge ndichiita. Hanzi inini mweya wangu uri kuramba. Dzimwe nguva ndinotombovarota kuhope, ndinoti kana ndikavarota so then vanobva vamuka vachindituka vachindipopotera. So ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mwoyo wangu unorwadza. I want to stay with him, but if I keep on staying with my husband, hanzi ndichasvika kunopinda mugova ndisina mwana. And if I want to have a child, I have to walk away from him. It seems as if iyewo hanzi kuti ange achizokwanisa kuita mwana, hunge azotorora mukadzi uyo wekuti anenge achidiwa naamai vake. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndakavabvunza vanzvadzi vedu ava kuti kwaimimi why is it muchisuspecta kuti vamwene ndo vari kukonzeresa. Hanzi pandakaroorwa vamwene vangu, like the after vatete vangu hanzi pandakaroorwa vana tete vangu vakazoti vaenda tasara paya, hanzi vamwene vangu ndo pavakazongoenda kuchirugu chehuku vakabva vazodzoka vaine mazai, vakabva vazondipa zai, vakabva vanditi zai iri. Mushure mekunge vandipa zai riya, hanzi vakabva vazonditorera futi zai riya. But chakandinetsa ndechekuti hanzi ndakazoti ndava kuda kuenda kunotora huni, ndo pandakabva ndazoona kuti kuzai riya vainge vari putsa. Hanzi ndo pandakatanga kususpecta kuti vamwene vangu maybe vainge vatondigadzira. Hanzi ndakazoti ndatanga kufamba ndaona kuti nhumbu iri kuramba kubata, ndo pandakabva ndazoudzwa kuti vamwene vangu havandifariri, ende ivo vanoda kutomeka sure kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizofa ndisina mwana. Nofamba ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti vamwene vangu havandifarire, ende vakatoita mhiko dzekuti as long as agere nemwana wangu haasi kuzobata mwana maoko
hanzi as long as agere nemwana wangu haasi kuzoita mwana. So ndiyo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngativabatsirei, vari kuda kuziva kuti voita sei. Should she just walk away kana kuti voramba vakamira nemurume wavo? But hanzi kumira nemurume wangu it means kuti I won't be able to have a child for the rest of my life. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pari zvino ndiri pakati pekunetsana nemurume wangu. So tine kamari kedu ako katiinako. Murungu iye ari kuti sezvo isusu tiri vekuzimu tisina futi mapermits, ane mari dzimwe dzaari kuda kutipa. Saka murume ndakamuudza kuti zviri nani kuti tinge tichitanga tatenga stand, but manje dambudziko riripo nderekuti murume ari kuti kamari ikako tikufanira kuti tinge tichizokashandisa tobva tatenga karori kadiki. So tiri pakati pekunetsana because ini ndikuona sekunge like kana tikagara tatenga yedu stand zvinenge zviri nani than kuti tinge tichizotenga motikari. Maybe motikari iya inokwanisa kuzotipa maproblems mune ramangwana. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe nevose vedare vange vachizondibatsira. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section zviri nani ndezvipi, kutanga nestand here kana kutanga nekarori kacho ikako kaari kuti ari kuda kutenga. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.